Magadima Zimbabwe kwese kwa muru. Tati Timbotauraka. Ya. Timbotaura kune vamwe venyu vari kubomoka vachibomoka vachiti mudharau yakuda kuendesa nyika kuvarungu. Zvinondati ndikupindurei. Ya, zvingangoenda tisina kukupindurai. Ndati ndikupindurei. Hapana murungu akutaurwa nezvakafa. Hapana kana murungu achazouya achirana Zimbabwe apa. Ai. Azvizi zvozvo ndiri kutaura iyi. Ndiri kutaura mbavha idzi dzaparadza nyika idzi. Dzichigara panze vasina mhaka vachiiswa majeru. Ndozvo ndiri kutaura kai. Muri kusiya vanhu vakaparadza nyika vakatora mari vachinovaka dzimba vachiita zvavanoita nemari. Muchitora mainnocent people vachimuchisa majeru. Dopa kwa waka chuprofita chandaka taura. Zaita ura smitha achitaura kutamugo ni kutongana. Doso ndaita ura kaisoshu. Muru kuprotekta mbava. Zapara zanyika. Moto ravana wasina chavano zia varkutaura. Izu shaka ipa iji. Vanu kritisa ku. Izu shaka ipa kani iji. Izu shaka ipa za muru kuita iji. Umbava huu unaurea nyika dova kukara majeri. Doku rana nyika iko. Nde kupi kwa umaka mbondi kwa kuno rano wa nyika marani wei wayo. Kuzokera kumashure from 1980. Robert Mugabe kupeza ekonomi yese kupraza kushikira industry yese ya vara. Akirizana ni opposition party. Asina basa ni utano wevana, ana basa ni mvura yevanu, ana basa ni makamba na evarwa, ana basa ni zese zirupitika zese chake tage tengere ma opposition party for the past 4 decades. Tochi tauro isu kuti zirupitika izu aziziri izu oba izu. Anze abuda varungu. Ko muchikozo demba ne masanctions kaya. Akaisa ndia. Akaiswa ne vane. Akaiswa ne vane. Vakakupai masanctions vanhu here. Ndiri kubvunza kai. Handi varungwa. Ko zvino. Makuti papata ataura wese ada kudzora varungwa ataura. Komba vaidza hamusi kudzona here vanhu vaita mabhiriona. Makamboona kwani nyika inoita makomanda na president wenyika anoti pa every scandal yese iri munyika. Mafinga presa vari everywhere. Makambozviona kupi? Apana pasina fingerprints ya mnangwagwa ne mwake uyu apana paisiri. Apana paisiri. Moti taurira imi zvino asi kuti hanzi masanction 40 years. Chii chamaunza chama improver kuvanhu. Chinaita kuti mugare muri ipapa pamuri kuti tukurana ini. Titaurirei chimo chete chamakaunza chamunoti izvi takaitira vanhu. Nasi mwana weZimbabwe asina hospitari pamusana pani. Mwana weZimbabwe asina chikoro pamusana pani. Mwana weZimbabwe everywhere in the world pamusana pani. Hamuzviona izvozvo makaita sei? Muri vanhu rudzi musingazviona izvozvo. MuZimbabwe is everywhere in the world. Pamusana pani. Ndiani akaunza izvozvo? Dimi kai. Saka nhasi kana ndakutaura ini kuti Smith akati muchazviona zviri kuuya. Ndizvo zvika zvatiri kuona izvi.
zvaitaurwa kaizvikunza amurane chinhini amuna kwamambo pakati penyu mese mapana akamborana kana takishopa ai amuna chamunorana munongori macriminals ari kuuza food. We know that zvinhu zvese zviri kuitika izvi pamusana peZimbabwe National Army iri kupindira mupolitics iri kuprotekta imi ndoyausvisisa nyika paira iri kuprotekta mbavha Zimbabwe National Army ndiyabudeka mupolitics muone kuti munomboita 24 hours muri pere pamuri ipapa nyika yese iri kuziya kwairira kuenda nyika yese iri kuziva kuti nzara yedu yakunzwa nemi but havana maitiro because of Zimbabwe National Army yapindira mupolitics kaita tarisa mwana wezimbabwe mashupukiro ari kuita makambani mangana amavhura pa 3 years dzamatora iwe Amazon iwe titaurire how many companies are now running chii chawaitira kuvanhu iwe chinoita kuti nhasi uno wakudedza vana vese maform 4 nemaform 2 akaasiri pamabasa kwaisa kwaboda gezu kuti atrenwe iko chamuruda kuatrenera chii kuti aponde vabereki zvinoima vakomana vechidiki ndiri kukuudzai ndiri rusike imi rambai zvinhu izvi hakuna maipads amuri kunopuhwawo hakuna makombiyuta hakuna kana chikoro chamuri kunodzidziswa uko muri kudzidziswa kunzi pondai vabereki nembavha idzi dzauraya nyika yezimbabwe idzi ibvai maramba ivi zvokupondana pachenyu izvi hazvina zvazvinoburitsa izvi tarisai kumashure nhasi uno Robert akazviitira akatora vanhu achivatengera chibuku vachiuya vachiponda vanhu mudzimba vakufamba vachitaura vega munhu hapondwe munhu haisi mombe makurire atinoziva isu atakaita isu munhu hapondwe munhu harove munhu anokudzokera ndauri kuponda munhu asina mhaka uri kuponda munhu asina mhaka munhu ane choice yekusarudza munhu waanoda kuti amumirire zvavadhinayaka vakaenda kuhondo vachiti izvo toda one man one vote ko nhasi makuiramba sei ko makuirambirei one man one vote handi ndoya makati mimi toda kutofirayo one man one vote nhasi uno hamuchadi kuiona pamusana pei peumba faka muri makriminari kaii maparadza majeneration evana vezimbabwe majeneration amaparadza hamuzvione makaita sei ezvino makuda kubhuridha dzimwe 10 to 15 years dzevana vasiri kupinda muzvikoro zimbabwe yacho up to 2035-2040 inenge yazomira sei imi makuenda tikuziva kuti maabva ku 60 vazhinji venyuka inenge isina kana one mwana anenge achiziva kuti abc pamusana penyimi mbavha imi that's what you are created ndokwamuruda kuenda ikoko uri kuramba wakati duvhuva duvhuva iweamazon nechisikavha ipapo what are you doing nyika ichiparara kuparara kudai nyika yamakanzi negoshetai opposition haisi enemy yenyu munonegosheta mowirirana zvinhu zvoitwa transparency zvinhu zvatiri kutaura ndizvetransparency vanhu vasingabe vanhu vanoziva kuti zvinhu zvestate ndizvestate mugovernment hamuna mari kana uchida kuita mari unonovhura bhizinesi rako asi izvo zvamuri kuita kai muri kutora nyika yese kuita fanike bhizinesi renyu nyika ine almost 20 million people vari kushupika tinosvika kupi tisingataure tichiti takataura zvonzi nezvimwe zvidembo zvenyu zvezano hanzi kutaura because ada kudzorera nyika kuvarungu havachamboidawo kana varungu vacho nyika iyoyo hakuna murungu achauya apa tiri kutaura kuti tiise vanhu vanogadzira nyika iyi
You want a man, you want a hospital. You can't even remember. Zamatata came. You feel tender and a harare money. My cable is a red with dress. Since I maintain was dress in my parade. Jamaka Gareba Puchi. Jamaka Gareba. The Charamba digitaura Shigramayenda.